rap. TV. Yes, I'm reality. Hello people, hello everyone. Magadi magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri pa TV. Chiri yauti pa television sina ma side effect. Patinoita nguva vhidzo netsvakiridzo. Patinongova nguva vazvinenge zvichitika muzvara nhasi ndina mamwandi nawo. Yavana zvakasangana nazvo mukati mukupenyu zvada kuti vatsanangure vaudzwe muri Zimbabwe so that tinozivo zvimwe zvekusangana nevanhu. Uye zvetinobata ziva kuti vakazvikwanisa sei vakabatsirwa sei kuti dambudziko ravo ringe chipera. Magadi zvanyamai. Tipi magadiwo. Dambudziko rangu ndingango tiri kutanga mumba medu tiri 5 vakomana 2 vasikana 3 tiripo takadaro kurorwa kwedu kwanga kuchinetsa zvekuti vakuvakomana hakuna nemukadzi kwatiri isusu vasikana hakuna nemurume saka zvadaro ini ndakazobva muno muZimbabwe ndichienda kuSouth Africa ndakanotsvaga basa mbarasvika pakundinetsa ndakapedzisira ndakuenda kubhawa ndobasa ranga ndichiita ndomawanirana ndichiitawo mari ndiri kuSouth Africa Ndiri kudaro ndiri munhu kuti musanda kuenda kubhawa ndakasangana nemunigeria ndakasangana naye akandifarira ndikambo namba dzangu tikafarirana akatanga kundichengeta achitondipawo mari kuti ndibhadharewo kwandaigara ndichishaya rumu nemumwe musikana wandaendwa naye kubhawa zvadaro ndakazochiva mari yanga inayo mumota mangi mumusandisiya ndakadhakwa ndiri mumota ndakasvika pakumbira mari yanga yakawanda ndapa mari yokudaro ndakatiza ndikasvika pakutoo chinja mandaigara naendiri kujobhek ndakaenda kunzwira Steinberg ndikachinja bekugara line ndikarasa ndarasa kudaro tingangoti manheru emusi wacho wandarara ndakasangana nehope dzandakasangana nadzo ndakarara kudaro ndairota nyoka nyoka yaitemza ndakapepuka ndakawana chipfeko changu chemukati chiri kupiro kudaro zvinhu zvakandinetsa ndikasvika pakudza musikana wandaishare naye room kuti nomusaona zvinhu zvandiri kurota izvi handisunzwisisa ndiri kumuka ndisina kupfeka chipfeko changu chemukati zvekuti akatomboseka akati iwo zvauri kutaura iwoyo pamwe madrugs atinorova nekuti zvawakuti hanzi rungu wasina chipfeko chemukatika zvawakutaura handizvinzwisisi zvinhu zvakandinetsa zveshuwa zvekuti nandiri munhu kutiro ndiri kunzvimbo dzekumafari wacho ndakaenda kubhawa ndandisinganyatsokuchafari zvakanaka nekuti ndaingoti kana nguva dzeusiku dzasvika ndaitotya nekuti ndandakurota nyoka ndo chinhu chandairota chichitondiita mudzimai zvadaro musikana wandakamudza yakambva kuti kwewo uri kurota nyoka zvakambobvira pakuti kudii ndisati ndaenda mberi pane chiitiko chakambva chazongoitika pamazuva mashomo mwana wangu akangoscrima usiku anga aine 7 years ascrima kudaro pandaro ndichinomubata kudai so ndakwana mwana wangu chatiwo chando zvibva zvandinetsa kuti mwana wangu angopachema usiku ambva atofako zvakonzerwa nei zvadaro zvinhu zvakanetsa ndakafambira nyedzi kuti mwana wangu avigwe mwana wangu avigwa kudaro zvinhu zvanga zvakugara zvichingondinetsa kuti ko mwana wangu haana kurwara haana kuita seiko chii chaitika kwaari saka shamwari yangu yandinogara nayo inini yandaishiya nayo rumu ndopakazonditi unotenda here zvekubatsirwa ndakatomboshora ndakati kubatsirwa kupi kwacho zvikanzi kubatsirwa kumasowe ndakati ndizvekumasowe handizvifariri semunhu wekuti ndanga ndisingazvibhilivhi zvekumasowe kuti ndingabatsirwe dambudziko rangu rakapera akandipa nhamba dzaakandipa achitiwo nhamba idzi asi madzibaba anonzi madzibaba mhozi zveshuwa ndakave nekushora pakandipa nhamba idzodzo handina kutokwanisa kutofona nguva iyoyo ndakatombopedza nguva ndichizvibvunza mumwe mangu kuti nhamba dzandapuwa idzi ichokwadi here chari kundiudza shamwari yangu ndakazongotorega nditry ndatry zvechokwadi ndakabata madzibaba muzi bva ndataura navo pafoni ndataura navo pafoni asi chakandinetsa ndechekuti vakambva vatanga kutaura mabackgrounds angu ese vakanditi ko ndiri kuonawo nemwana wangumukomana akafa ne 7 years chii chakaitika zveshuwa ndakaramba ndakanyarara ipapo ndaida kuti ndinzwe kuti vanoti kudii vakati ndiri kuona mwana achipepuka usiku mwana uyu achivhunduka asi mwana uyu pawakada unomuzunza kudai wakationa mwana achatiwo changa ndakati zveshuwa ndo zvakaitika zvikanzi kwaiwo unobirei ndakati kuba kupi ina handiibeni vakanditi aiwo enda unodzosera munhu wakabira mari iwepo ndopandakachitanga kurohwa naana kuti zvechokwadi zvinhu izvika izvi zveshuwa mari ndakapa
Ndakati mari yandakabaya nini kwasara shoma ndatoni mari shoma imwe zhinji ndakashandisa. Vakanditi asingada kuchikuitira munamato pafoni kana uchitenda kuti munamato inobatsira. Pavaitotaura pachepapo ini ndandinega kushora kana kandinavo kuti ah vakandibatsira here pafoni kuti hanzi vada kundibatsira pafoni. Zvechokwadi vakatanga kunamata. Vapedza kunamata paya ndopo vakandida kuti zvinhu zvako nhasi zvese zvifambe mune zvakanaka. Vachibva vandudza kuti izvezvi pauri ipapa pauti pese paunenge wagara wakasimuka hembe yako inenge yakanyorova kumashure ukoko. Wafamba kuzviremba uri kunzi une kenzi asi haizi kenzi. Kuba kwawakaita mari wemunhu yemunhu yakakugadzira. Zvechokwadi panguva iyo ndakave nekutenda nekuti vakandiudza zvinhu zvanga zvakaitika kumashure ukoko. Vakandinamatira zvechokwadi pandakarara usiku nyoka iyi handina kuzomboona nyoka. Kana kuti nditi chibereko ichocho zveshuwa zvakamira musi uyoyo pandakaitirwa munamato wandakaitirwa. Ndakave ndichitotendawo shamwari yangu ndakatozokwanisa kumuudzawo chokwadi kuti mari yese yaona tichidya iya mufunge ndanga ndakaiba. Zvinhu zvanga zvichiitika izvi ndo zvataurwa pafoni namadzibaba. Ndo zvinhu zvandakasangana nazvo izvozvo. Kufirwa nemwana wangu inini wacho ndanga ndichirwara chibereko asi pari zvino hapana chirikutombondirwadza. Ndakatozodzokera kumadhokotera ndakatonzi ah zvese zvokuti hanzi unekenza muchibereko hatizi kuonawo nekenza muchibereko. Chibereko chako chakatochena hachina chinhu. Kubva ipapo nyama dzangu dzakasimba hapana chirikundirwadza panyama yangu. Saka wadini pavanogara kusouth africa maigara nemwana kuno nemwanakomana venyu here? Neshamwari. Saka ndoda kubvunza zvo after mabatsirwa basa renyu muchiri kuita here reku. Basa handichaiti ndinotozodo kutotendo kuti ndakatozowaniswawo wangu zvekutoti December ndakanobvisirwawo mari. Ndakutogarawo nemurume wangu. December iyeyo? December iyeyo. Aiwa nemakoromoto. Aiwa tisi. Mune Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa yekutaurwa naasisi natete yekutaura kuti zvone vakasangana dambudziko rekuti vakabira munigeria. Saka hanzvadzi dzangu dzese dzikuna South Africa mukuona manigeria nemari dzavo musabe because ndakutova ndatomubatsirawo vamwe vari kusangana nenyaya idzodzo because wazvozvinhu zvakuremedza vanhu anozobatsira vayavanhu zvakuremedza vanhu batsira waitaiwa ndanzwa kunzi muchiti makabatsirwa namadzibaba mose. Madzibaba mose ndo wandinoziva here vanhu vanobatsira vanogara kugara kupokozvi vanombonoda singularity itv right makamboona pasingularity alright. Saka mune Zimbabwe I think madzibaba mhosva vari kutaurwa panapa ndi madzibaba vatinomboya nawo panapa vatichimboita manyaya dzakasiyana siyana dzadziri panapa. Ainoo kuti vanhu tina matambudziko akasiyana siyana tinosangana nezvinhu zvakasiyana siyana mukati meupenyu. Saka zviri kubatsira even mapurogiramu atiri kuita ari kubatsira kana pachinge paine vamwewo vane zvavauda kutaurirawo mhuri yeZimbabwe nematambudziko avanenge vakasangana nawo mukati meupenyu ngavasatye kutibata. Anondisendera meseji muinbox then ndobva ndaarenja kuti tisangane. Saka I think zvikubatsira because zvinosimudzirawo faith yevamwe. Saka pachine pano vada kuzobatsirwawo vada kuzowana madzibaba mhosi. I think zviri worth kuti tinge tichisiya kuti namba dzavo panapa kuti vada kuzobatsirwawo vanokwanisa kuvabatsira. Namba dzamadzibaba mhosi ndidzo namba dziri pascreeni apo. Kana pachine pano vada kuzovabatawo vane matambudziko avainawo vada kubatsirwawo vanenge vabata panamba dziri pascreeni idzodzodzo ndidzo namba dzinobatika madzibaba mhosi. Asi ndakuramba ndichidzokorodza kuti kana pachine painewo vamwe vanenge vachida sheo nemhuri yeZimbabwe zvinhu zvakasangana nazvo nemabatsirwo akaitwawo vanouya vanongondibata panhamba dzangu dziri pascreeni futi idzodzo namba dzaDJ Sparks vanondibata ipapapa. Uyezve kana even usati wabatsirwawo asi une dambudziko ravinaro tinokwanisa kuuya ikokoko kana kuti tinokwanisa kuarenja kuti tisangane then toita vhidhiyo yotaura dambudziko rako. Hazvishamisiwo vanhu vamwari vanenge vachionawo futi mavhidhiyo atinotiita se hatati tichiita vanhu vakabatsirikana. Hanzvadzi yangu ndinokutendai zvikuru nenguva yenyu nezvamasiya zvinhu zvese kuti munge muri pazimirati ITV tiri pamwe chete kuchisheyawo dambudziko ramakasangana naro. Zvinokurudzirawo vamwewo vari kusangana nematambudziko evavo kuti vazive kuti mwari vanobatsira mwari vanoponesa. Ichokwadi nekuti vanenge varitoriko vanenge vachishora sekushorawo kwandaiitawo asi mushure mwenge ndabatsirwawo zvechokwadi ndiri kutenda ndiri kunzwa kufara. Ndosaka ndakatowoyo kuti ndisosangana nemutumbi wamadzibaba mhosi ndichipowo kutenda kuti vakandibatsira pane dambudziko rangu rose. Zvisinei hazvo kunyange mwana ndakarasikirwa nemwana inini wacho mabasa ekubhawa mabasa akashata ndakamha ndatongosiyawo. Saka ndinongotendawo kuna madzibaba mhosi kuti mutibatsiro kwavakandiita ngavaramba vachingobatsirawo nevamwe vachasangana nematambudziko avanenge vainawo ngavaramba vachivabatsira nemwoyo unoda nemwoyo wose sekundibatsira kwavakandiita.
Thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Kaushuru kutonela ku Facebook. Please don't forget to follow our Facebook page. That's the DJ Sparks Zim Reality ITV. Asikaushuru kutonela ku YouTube. Don't forget to subscribe by YouTube channel yedu yakanzi Zim Reality ITV. Kaushuru ku YouTube unobvumidza futi kunofollow futi kuchi ku Facebook bose dzimwe ngono kuti ndeine data le ku Facebook usina le ku YouTube saka information zvinenge zvichitika pa Zim Reality ITV unongotongozvionera ipapo. Thank you, Zimbabwe. Siyabonga. Oyo.